Madoka chere mabuja kwa mtoko wanoja mapuno tadoka manduwe nyasi zuwa rechimakumi mairi mwedzi unowandira. Tiri kuringa nhau dzanyasi tikatanda kuringa munhoroondo yenyika mugore 1983 nyasi ndiro zuwa ragotanda kuisiwa masoja ogukura hundi waringwa wari wo5th brigade panga pakanyangariwa kudunhu reMatabeleland pabodzi pauno dunhu reMidlands. Wandevere wakagwarashiwa manduwe zvisvino zvinorwadza. Toringa dziri munhau dzanyasi ipapa kwedu nokwamutoko tiri kutenda chikara raturuka manduwe chiperi chayawe chakapenutsiwa aiwa zvakaita kuringana wanga wachichingidzira mvurayo watoita kuzaza mugoro nomugoro mhanduwe nokunetsa kairi kuita yomupombiyo zvaita zviri nani. Tikuramba tichitenda yawe tichiringira kuti kunoita imwe yakawanda inouya makuno yano chaiwo zvirambe zvichiita peno tingakone kukohwa. Dande mutande rotwita ranga rakaita kuita kunyangariwa nozuro nanyasi ipapa nozuro kwagoburika kuti kuno mumwe ari mutungamiri wemakurukota ohurumende yekukata akauya koringana nokuita katombo kanyaina munangarwa nozuro imi pakanyangariwa apo kuno zvakaisiwa padande mutande asi wamwe wakamanikidziwa kuti wazvidzime wakabva wandodzima wosaya kuti kohoko chii chiri kuitika koiye munangarwa kunyara bachere munhu ari kuti ndiri pazororo asi ndiwo uri kuita basa rekusangana nemusangano yese iri kuda kusanganika nayo wanokuteedzera wauri kuti ndo wari kutungamira paribe zviri kuitika iri mumahofisi muno nyaya umu rekai tirambe hedu tichiringa kuti zvinoperera kupi. Uyu anonzi Lewis Matutu manduwe akatosvika pakudzima kuti aiwa ndatiza padande mutande roTwitter ndichazvidaba akanyora hope dzaanga arota kwaenda rota mazuva matatu apfuura kuino kuita kugwarashana kuri kuitika vanhu vachiita kugwarashana kunge mhuka dziri kuurayana mhanduwe panga pakanyangariwa akati ini ndinodza ndinorota dzinoitika kuno hero kuti zvii zviri kuitika rekai tigoramba hedu takaringa akabva adzima akatotiza nokutiza padande mutande roTwitter imi rekai tione kuti kumberiko kunenge kwakamira sei asi nguva iyaiya yaada kusvika tione kusimudza komanja yawe zvakunenge kuchiita. Nyasi anyahwa yachenhamo chimutengwende pabodzi pona Solomon Siziva airi kuenderera mberi ipapa kwaiva chaikiwa wese muzuva rochitatu wanenge wari kuikiwa pamuzinda wawo ZANU-PF woHeroes Acre. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei asi munotoziva kaa kutoti kuchareketiwa nyaya iyo yokunzi ED 2030 rekai tione. Nelson Chamisa ipapa agototi aiwa gorekai kushaa gorekai ndishira inini ndakutoita zvokunadzira hurumende yomunhu wese hurumende yomanake hurumende yogutsa ruzhinji akagoti aiwa gorekai kuvhunduka ana Chabangu nokuti wakafanana ka kwaiwa bodziwo nobete rinenge rawira mumukaka mhanduwe rikareka ubenuka ndo kwarakadanidziwa ikweyo rekai riende zviite zvakanaka asi kwaiwe sengawatoburike zvawo nguva ino tisati tasvika kuyambuka nokutoti patinoyambuka tinenge tiri kutoziva kuti awa ngwedu rekai tione kuti zvinenge zvichizoenda nopapi. Iye Chabangu anga ambobisa mapepa yacho ekudaro dzimhosva kuno ayanza abenhutsapo kare akati zvokunzi ndinzi ndasiya kuendesa nyaya yangu kuramba zvakaburika kudare ndikuitaba. Rekai tigozoona kuti vanenge vachiitekaidza sei nyaya yacho zvayabenhutsiwa kudareko. Apawo kuno vamwewo chidiki nyasi waburika kumavhidhiyo kushoma kufupi wachiti tiri kuita tidzira wachiimba wachitekaira wachiimba vamwe wachizodanidzira zita raChamisa wachididi wari kuti iwo pasi nokuti ED 2030 mhanduwe ipapa unobva waita kuona kuti pakanyangariwa heno kuti wochidikiwo watumiwa nani kana kuti zvakamira sei tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika kuti zviri kumbotekaira sei asi kana chiri chokwadi kana wakamira pachokwadi wese panogona kuita zvimwe rekai tirambe takazviringa.
Tafara chaizvo paburika kutoti Job Sikara ari kusungisa hurumende nokumugadzika mujere kwayakaita mwedzi ari kuti ari kuda kubhadhawa madhora okuAmerica mamirioni 12 mhanduwe. Aiwa, ngazvidando ngaabhadhawe, asi dai atokona kutoti waite kumubhadharisa aite kuwabhadharisa mubodzi chaiwo hui kundobhadharisa mapurisa nokundobhadharisa hurumende wachibva wandobatanziwa pabodzi. Kutoenda muhomwe dzawo chaiwo ndokunoita kuti zviite zviri nani. Tione kuti zvinombotekaira sei ipapa, nokuti tima rawanaro vanhu ava inyaya yekuti vanoziva kuti vanoita kutizawo vachindohwanda nehurumende. Ndakaiti kuzviringa pokareyo. Nyaya yomvura iri kunaya munyika muno yabva yaita kuita kushungurudza chaiko. Kureketa kuno vanhu vari kutatarika mhanduwe kutekerera mugwagwa unobva Masvingo uchienda Beit Bridge uya. Maiwe, imo muya muri mugwagwa wakanhadziwa zvisvinu mati maperaba mhanduwe makore nomakore. Izvezvi vanhu vari kurwadziwa. Ipapa anobva ati matope, zvova zvati mvura zvakaita makoronga chaiwo imo mumadhito imomo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Iwo makurukota wehurumende anoringana zvomugwagwa aiwa kunyarara zvawo zero. Wozinara wari kutora mari kunyarara zvawo zero. Wobva watoona kuti tinoitisiwa idi. Kuna ari kuruka achemari achindoja mari. Zvisvinu baizvi. Asi rekai tigoona kuti zvicharamba zvakadari chere kana kuti zvichasvika papi. Iwo hurumende wari kuburisa mumapepa yawo kuti aiwa tinoda kuti tipedze makilomita 70 asara ari bekuitsiwa tara kuti apere gore rino. Munoziva ka kuti kana wachiti apere gore rino munotosvika makore mairi ari bekupedza. Aidiwo yakaisiwa tara inosvika pakusakara yakutoita makomba pokare. Uku wasava wari bekupedza. Kunorekai tione kuti zvichaenda nopapi. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Kuno vanhu 5 vakapfa pamugodhi woBotha Mine. Iwa vanhu 5 vabuditsiwa mazita avo nemapurisa. Kwaye vanoti Leo Chipondama, Zolani Nyani, Simon Madyira, Jacobo Madyira Nongwe, pokare naMatthew Madyira. Tikuti mweya yawo izorore murugare. Tikundoimba kuti iwo ana Madyira waimhuri ibodziba nokuti mhanduwe vana 3 vakabva vagwarashiwa nguva ibodzi kudari. Panobva paita kunyangariwa. Tikundoishuvira kuti mweya yawo izorore murugare. Vanhu vakubvunzana ipapa kutoti chii chakatekaira ipapa, chii chakaitika kuti kambani iri kunzi Njafarejere yoHellcrow Electrical igopuwe basa rokunzi nhadzire nokuwaka pokare imwe nzvimbo yokunhadzire mvura nokuchenesa mvura, water treatment plant pachirungu. Unobva waona kuti kana chireketa paye kuti vanhu Zanu-PF vanoita makaro chaiwo ndo zvinenge zviitika izvi. Wari becha vanosiya zvese vanenge vachindopanana kana kuti zvakaitiwa sei kuti kambani izopuwa iyo ichinzi kambani yomagetsi. Mhanduwe basa riri rakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera papi. Apawo Zim Papers kwai izvezvi kwabisiwa anga agere hunde ipapo kukabisiwa. Anga ari kutekaidza homwe yemari ikweyo kukabisiwa. Anga ari kushambadza anotungamirira zvokushambadzazvo. Kuti chii chaitika kuti wabisiwe vanhu ivava paribe chiri kureketeka. Wari kutonzi ipapa wakabva wanzi endai kozorora tikudai pakubasa tondokubhadharai mari dzenyu muriko kudzimba kwenyu ikoko kurekai kuuya kubasa. Obva waona kuti pakanyangariwa idi. Chaikuda kana chokuramba aidi zvinoita kunyangara chaiko. Kuno mumwe munhu ari kufungidziwa kuti muZimbabwe abatiwa pazambuko Robert Bridge kwai akatakura gonyeti rakazara foja mhanduwe. Kwai midzanga yefoja iriyo mari inoita mamirioni okuSouth Africa 14 million rands pachirungu. Obva waziva kuti paita kunyangariwa. Umbavha noukororo hwakaita kunyangaritsa chaiko. Tikutenda mapurisa okuSouth Africa akona kumubata munhu uyu kuti zvirambe zvakadando. Izvozvo rekai tigoona kuti zvichaperera papi. Tikaringa dziri kuitika pasi rese
waRamaphosa naDuma Boko waenda iko kuDavos kuWorld Economic Forum, wanenge waripo kumusangano iyoyo wachindoreketa hawo nokuita manyautsamukamwa heno kuti zvichaita kuti nyika dzawo dzipfumvure chere kana kuti vanoramba hawo wachindozikana kuti sonyika dzichiripo dziri kubudirira wariyowo. Tazoziwa zita romugwicho uya murume tagokunyepai kuti akasungiwa nyaya yekushinha noapwere anonzi Darren Wilken ana makore 35 35 pachirungu apinda mudare nyasi. Uyu dai watoita yekupfikira, wanoda kuti kumupfikira obva wati kumuchekapo kare obva aziva kuti aiwaba tichanetsana banaye munhu anenge akaita kudari iyeyo. Zvikaitione kuti zvichasvika papi nyaya yacho inenge ichikumira papi chaipo. Ukuwo kwaizvezvi wanhu vari kutorwadziwa fani zvaburika kuti kwai mapurisa abatsira umwe anga ari kunzi ndiye ari kutungamira wanhu wanga vari pasi po kuStilfontein aburika hachaasi kwai abatsirwa kutiza nemapurisa. Idina yawe wautanda kuburitsa kuti tiri kutsvaka munhu uyuyu mukandomuboya goti nyepai tiri kutsvaka munhu uyuyu ko mambomusiyire achibuda ipapa ari kunzi munhu wokuri Sutu. Rikaitione kuti ichapera yakaita sei tinenge tichikunyepai. Nyika yomari kwaipapa yagotoreketa kuti wanenge wachida kuita zvochingochani kana kushambadza kana kukurudzira zvinhu zvochingochani makore 9 mujere kana kutosvika 20 chaiwo urimo mujere ipapa. Iwe hokoyo ipapo hokoyo nonhamo. Rekai muone zvinoramba zvichiitika ipapo tinenge tichindokunyepai kuti zvirikuitikaira nopapi. KuNigeria kuri kuramba kuchirwadza izvezvi wanosvika 77 pachirungu wakapfa kugwarashiwa hawo. Wamwe watofungidziwa kuti peno wakatsva ukabva wandopfira imomo wakabva wanyungurika mhanduwe nokuwaribe kana kuzombooneka nokutoti wakaputikirwa kano Peturu. Mukaona pagonyeti roPeturu mhanduwe tiza noupenyu tiza kureka kuti arga ndingotora kapere kabodzi ipapo pakuda kutora mugoro mubodzi ipapo ndo pakugwarashiwa nokuti rikaputika here ibhambu chairo svinu kunoreka tione kuti wachaita seiwo hurumendewo. Kwai kuBritain izvezvi wakutoita basa rokutsvaka varume kuNigeria kuku kuti wauye kosenza mumajeri awo semajerigadhi. Mandiwe basa kairo ramuka iro endai koita majerigadhi kuBritain kuku. Rekai tione kuti wokwedu wachabvumiwawo chere kana kuti wanomborambidziwa nokutoti kwedu kwakazara iyo vanoita zvokurapa vanhu nokudidi nokubatsira vanorapa. Ipapo kuno kumajeri kuku tataziva about waZimbabwe wari kubvumiwawo chere asi kwaiko kuNigeria aiwa vari kutora ndozvinhu dai zvaramba zviitika zvakadando. Kuita kunonyangadza nokusemesa kunge kunyikita kunoita vanhu vochifene. Ipapa Joe Biden agotoburika achitonzi agototi mhuri yangu mese ndakurekererai pandakuburika pano kubva kuita mutungamiri wenyika pachiri pemhosva dzamuinadzo dzese dzamuchaita kana dzamakaita takuregererai pese. Haidi mhandiwe pakanyangara chaiko. Rekai tigoona zvedu kuti zvinenge zvienda nopapi peno iyo Trump anogona kundozvitsika heno ticharamba takaringama. Iye Trump nyasi atora mhiko kayo kutanga basa. Aiwa akabva atoti takutotanda kuchinja zvinhu TikTok ngaibenhuke ireke kupfikiwa. Akabva atoti izvezvi mirai muone takudaba vanhu vanoita zvechingochani kukurudzirwa nehurumende. Hurumende yedu yakuziva murume nomukadzi hwii wanoti inini ndiri mukadzi ba ndiri murume ba iwawo tikuwaziva basi hurumende. Ndipo unotoona kutoti zvaita kunyangariwa. Ukuwo mukadzi wache naiye Trump wacho wagotsvaka nzira dzokuunganidza nadzo mari wakabva wanadzira kamari iko padande mutande komagetsi kaye cryptocurrency. Ibvai maziva kuti paita kunyangariwa apa. Asi rekai tirambe tichiringa kuti waneikona kuipedza chere kana kuti zvinenge zvienda nopapi. Takadaro zveduka isusu mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.